to kiki dzagonekwa idzi pashota zimbama futi pa achisara kudaro uyarotokurudzira violence kuti arove mupurisa ukarova mupurisa ndoyoga unopinda pamahwani chingomutsingai kuti asare chete. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga up kwe chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuta nokurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Yes, panapa ndine mubvunzo hanzi ZRP Zimbabwe Republic Police Traffic Department Haisi Yakuzvinyanya here mawani. So ndine video clip ranoda kukuratidzai mupurisa achida kusunga mota mota mva yasumudzwa nevakomana azenga akarembera padho achinzi iwe sara mhaniwe sara pakashata. Redza ndiregedze kutaura zvakawanda ndizokuratidzai chini ndizongokuratidzai video racho but tisati tapinda muvideo sezvamunoziva kuti kana une nyaya yaunayo yauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen. Handitika kana uine business raunaro rauda kuti tishambadze ndibate namba dzangu ndidzodzi futi. Handitika kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire ndibate futi pasame namba ipapo. Handitika kana wakavharwa masini nemunhu, kana wakavharwa mari nemunhu ndibate futi pasame namba ipapo. Ndokupa mamonya ari legit, mafia iri legit yekuti inobata masini, team recovery masini anodzoka panzvimbo. Handitika right. Tiri kutaura izvo kuti munhu ngaarongeke semazuva ese togara achitaura kuti munhu chaiye ngaarongeke pakabhizimusi kaunenge uchibata ikako uchiita aiwa wanikwa une matsamba. Saka tiri kuti kana uri mugari wemuSouth Africa aiwa register company bata Owen. Handitika Owen ndiye munhu wacho ari kutoita kuti zvinhu zviitike zvamanje manje. Handitika so bata Owen panhamba idzo dziri kubuda pascreen. Woti tabva nekuna DJ Holly anokudzai masteps acho unoregister company omboita sei omba wavhurirwa bank account, FNB bank account. Handitika later on today ndichazenge ndichikurukura naOwen nenhau dzakaita sei dzakasiyana siyana. Handitika so make sure wasubscriber kuti uzigare uchiziva zvekuita sei zviri kuitika. Handitika right. Regai tigadzire tipinde mukavidhio nemacomments tinzwe kuti zviri kufamba sei, zvakambomira sei, chii chiri kuitika apo. Ma1 to womana watuka mupurisa Zviriko here zvinhu zvakadai. Pakaipa pari kupisa. Reka tigadzire so tipinde mumacomments. Iyo nyaya irapoyo hanzi ZRP Haisi Yakuzvinyanya here ndo musoro wenyaya nhanganyaya. Mapaiswa kavidhio kandabva kukuratidza yako.
zvikanzi zvekuzvitonga senyika kuita order chaiyo zvaramba munyika muno. Amenoti munoti china zvanzi zvekuzvitonga kuzere senyika munyika muno kuchisa order chaiyo chaiyo ka zviri kuramba chaizvo. Zvanzi kikikiki dzagonekwa idzi pashota zimbama futi achisara kudaro. Uyo arotokurudzira violence kuti arove mupurisa. Ukarova mupurisa ndiwega unopinda pamahwani. Chingomutsingai kuti asare chete. Usarove mupurisa. Hanzi pashota mbama. Atikurudzire mhirizhonga. Atikurudzire violence. Zvinhu zvakaita sei? Zvinhu zvakashata izvo. Zvikanzi inotoda vakoma mamwe mawedza ayasekuisa paruzhinji aya, but anyway ndo ritoripo iroro everengai mega. Kana kuenda kumba, hanzi kana vakuenda kumba vanenge vakunzwisa tsitsi vachishaya anovatakura, chero dzavo dzeZANU-PF dzinovasiya. Situation iyo ndotoiziva iyoyo. Paflyover paipai unoona vakamira vakasvava vachitsvaga dzema 50 cents dzisingaita sei dzema 50 zig dzisiri kuita sei dzisiri kuwanika. Handiti kana noti dola vanenge vasina ma1. Zvikanzi ndo zvatiri kuvadzidzisa kutraining mazuva ano. Kurova basa, rovai basa constable pasi hanzi rovai basa constable pasi panyoro vanhu ngavasungwe. Alright, uyo anenge mupurisawo kana kuti weikoko. Hata hanzi ndo zvatiri kuvadzidzisa kuti unhingirini kutraining mazuva ano pasi panyoro rovai basa. Zvikanzi Zimbabwe will never be a colony again. Nyika isina mutemo vakashata baba. Vakashata. Hanzi apa anenge aita yekujambira. Zviriko here izvi zvakadai soizvi. Zvikanzi tichine mapurisa here muzimu. Amene mubvunzo uri kubvunzwa uyo. Hanzi tichiri nemapurisa here muzimu. Zvikanzi nemumwe havasi kuda kupesana nemari yavo. Vakomana vakazviramba vakati sara iwewe sara. Whether uda kusunga mota, whether uda kukwira mahara, hausi kukwira mahara, chikuru sara. Pakashata. Zvikanzi mapurisa akujairirwa mazuva ano. Inyaya yechoko muhomwe, vakapiwa choko muhomwe we become friends. Saka paunozoda kundibata uchiita zvebasa ndisingachatombode sekuru. Hanzi vanoda kuurayisa vanhu after that votiza. Ma1 comment section inenge ichitopopota, comment section inenge ichitoda anenge atori ma1. Saka iwo siya comment mucomment section wotaura kuti unozoona sei, uri kufunga sei, bho here iri kuitwa neZRP kunzi zvakuitika izvi bho here, zvekujambira mota, zvekusungisa mota nezvino ndakaita nyaya yekamudhudhudhu kainzi ikaka kamudhudhudhu ndokarita sei kari kukonzera mhirizhonga, ndokari kukonzera sanoise. Amen kuti unozvoonawo sei. Siya comment mucomment section. As for me DJ Oli and the rest of the crew, ndo video rangananga kubatira zvamanje manje. It's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotera.